Mwana wevhu, wamuka chere? Bocha mama, uri kuita sei? Kundotsumbudira weneyo manduwe, nhamo yepaZimbabwe ndo yatikwinza. Aiwa. Nhamo ndo ichataurwa here cho mama. Zvakutongodaka kuti vanhu tigare takavhota ka. Because ndaona rimwe gore katanyorwa mumahistory books kuti kune vanhu vakambenge vakashinga ka vakambogara munyika yenzi Zimbabwe. Hazviko izvi. Ndozvokupenga zviye, vanotijairira vanhu ivavo. Kone zuro maiti pane komaida kuti tiende kunoprofita vanhu. Makabva mangotiziye. Kwaiwonai munhu waMwari. Zviye, zvakatobuda musoro mangu wena. Sorry. Koma wanika. Tiri kutobva kakumariro izvizvi. Yakona kutaura zvinhu zvakadai baiwe. Kwai ndiani futi apunzumura bhaketi? Pane mwana wesangano akashaya. Uri kumboona chiko samutoko. Ezvinezvika ndakuda kuvheta vanhu vanouya pamasowe. Ndaneta nevanhu vanoti aona kuti apera nechirwere ka. Akuda kutsvaga vanhu vanozomuchema. Obva auya hake kuzotendeuka. Yakona kutaura zvinhu zvakadaro baiwe. Ndinyepe. Akataura dini ko munhu afayo? Uri kumboona chii? Sister Yeke yakauya pamasowe tongoti last 3 weeks idzo. Vandatoiturika maoko paya. Apa pese paya uya kapakati apapa. Yaipleja. Ini ndakatoti ava ndiwo mapostori akaperera ka. Izvo kuti. Halo. Maoshomora ikona kunditira pwita baiwewe. Ndati ndiri kuuya. Ukudeiko? Ndojiwa nyama here nini? Saka takabva ita semutendo wenyu madzibaba. Wakadzi vanofina fani. Shamwari, nyaya dzakutozobuda munhu afa ka. Kuti sister iyoyo yakanga yakadefaulta maperiods. Apa hanzi yaingorara nevarume pasina kana protection. Apa yange isina kana funeral police. Hapana kana 1 yatakawana. Sove ndo ratoviga munhu iyeye. No man. Vanhu ngavasadaro amana. Ndo zvinonetsa. Vanhu vanenge vachipinimidza vachihura, vachizvita ninga wakanakitsa chaizvo. Kana wakurwara manje wakwinziwa nechirwere, wauna nenge chimboto chabatiwa nourimbo, ndo pavanenge vakuda kutendeuka. Isu hatite izvozvo baisu. Ini kundodanana nomusikana, chinhu chokutanga kotestiwa. Excellent. Ndokutogona ikoko wangu. Because kunze uko hakuna kana kumira mushe. Vanhu vari kurwara mumastreets umu. Musabhaizweka nemamakeup kana mafirita munoona pamafacebook apa. Zvibhorani izvi. Ipapa wabhodoka mamanduwe. Ndakazwa chikombera musino chiti kwaini munhu wandakadzidza naye semuschool handipfeke bajombo. Ndikati ichi chopenga ichi. Timu racho here. Nderetsinzi Nyamutotika neTokyo. Ndakanzwa kagarwe musuno achiti hanzi dzinotifeka kupfekera munhu akaita samabhrijo kana Lorraine Guyo Gamtataka nekuti vakanyanyonaka. Ndikati itai henyu boys. Ukoona nini manduwe? Ndokunotorarama kana 100 years. Kutozoguma ndakudziriwa nondowe. Noti ndakangwaridza ino varume. Ndokutogona ikoko. Ndozvakutodaka panguva ino yatiri. Asi madzimai poriketi vandirwadzisa akomana. Cheers. Wati madzimai ani? Madzimai poriketi. Koindawo. Iwe. Hakuna kudaro baiwe. Hawabve kwamutoko kwanyamuzwire madzimai wauri kutaura iwawo. Exactly. Kwamutoko kando kwavanobva. Vanototaura kachenyi chibwidi chamunotaura ichi. Watema here. Wakarepa so. Vano mapuno makuru nomabvembe makuru. Ndakangonzwa kuti hanzi kare raiva bhizaka. But dai makavaona kapa vakazoya kumasowe apa. Zvanga zvaendwa German. Sibinage, ukutamba wanditika udongozwa kuti ndinoti. Nai madzibaba. Ko imimi namadzimai poriketi lingi renyu nderei? Maakundirasa manje. Nyatsotaura ikapa nenyaya yenyu. Ndiri kuzwa sendinotsva. Wati wakafanei? Hakuna ndidaro basibinage. Iyi ndikudikitira ndipewo mvura. Ko chiko naisa mutoko. Po here manje. Wakuvhurika here wangu. Shamwari poriketi ndo chimoko changu chandenge ndakatizira maoshomore mazuva echiyerasitiye. Ndipo pandai kufonera pa ndichiti ndine chibage chiri kuno icho ndiri kudya chiri chinyoro. Iwe Tokyo. Saka uri kureva kuti wakatotokonyera chiri chinyoro here pai? Wangu usadaro iwe. Sawira usaro chichengeta vana wangu nomukadzi wangu. Amai, zvamakuita zvekuchema munomuka, muno mazvibvumiro muno munonzi muintensive care muno. Kana mauda kuita zvekuchema tokuburitsai panza, manza. Hamungambozvinzwisise Dr. Murume uyu akandivimbisa zvinhu zvakawanda stereki, asi nhasi akundida iso. Iwe baba ushomolemuka zvako. Aiwa, amai, zvamakuita muno manje ka. Ndakuzokudedzerai security manje tokuburitsai pari panze chaipo. Alright, ndanyarara. Asi Dr. imbondiudzai, machansi ekuti murume wangu ararama akamira sei? Pane tarisiro here ipapapa? Aiwa, yenyu amai musanyanye kutya zvenyu. Murume wenyu angoita inonzi PTSD, angori mushoko chete. Saka anoita hake zvakanaka. Asi da kukubvunzai amai mambomuita sei kuti asvike pachinano ichi? Imi baba imi mukwane manzwa. Musaite kunge munoroya imi. Ndimi ana sekuru nhiku imimi. Munoti ndamuitei. Asi pane chinoshamisira pakurwara kwemunhu.
Aiwa mama, hatisikurwa zvedu. Kana pane chanda kutadzirai zvangu sorry. Ko icho chamunodedza muchiti nhikwi ndo chiko naye mai. Iyoyo nhikwi iyoyo yamunoziva iyoyo ndiyoyo. Ndinhikwi, ndimbaita kumba. Ndimimi type yevanhu vanobhuruka vakabata mazizi makumbo. Security. Aye, saka ndokudenga naye kunoko. Chinge kwakanaka fani. Maketeni chiraya. Saka ndiribe kuenda kugena kaini. Ndoti ndinozoti wakaenda kugena unonotsva nomoto unonzi purgatory. Dai kutaura kuno ndatosara nzara ega ega. Hakuno kudenga cheto kuvarume. Apa ndakatopfeka zvichena. Saka ndikudenga kaini. Saka wakadza wangu amewa shomweri wanyepiwa nani kuti ndapfa. Paribe kana ngiro zibodzere munondibvunze. Ai, kwesibhine jukiti yekudenga kunoko. Ndakasiya rube kupfa kaiwe. Parazi dai wakapfa iwe type yako isambofa wakauya kudenga bai iwewe. Wasvika sei ino? Wangu. Saka wafenda wakabva watofa nebrain futi. Kudenga kokuita sei? Hausi kuona kuti tiri muchipatara here muno? Iwe sibhineji. Ukaedza kundidzwa ndiribe kufa here nini? Aiwa regani zvisunye. Tese tiri vapenyu baba. Kufenda chete kwamanga maita paya paya. Ya, zvakudzoka musoro mangu manje. Ndararamireko inini warume. Kana. Kurwa kuti ndakufanira kurarama ndichimwa mapiritsi nokubaya mazi kujekiseni yakakura nenge anoshandiswa panosunuriwa mombe. Kufa kwakuri nani warume. Manduwe, motongozvigamuchira kakuti ndizvo zviripo. Hapatombori nekutamba apa. Aiwa warume, vanhu vese vanozondona ndauna nenge katiyo kakwinziwa. Mukadzi wangu amewa shomori ndichamutarisa sei wakomana. Ndakapoiriwa warume. But imimi baba imimi ndeipi yamunenge muchiita imi? Sei musingangwari imimi pamunenge muchiita chihure chenyu? Zvinhu zvatinogara tichiparidza everyday kuti vanhu pfekai kunze uko. Munoteerera here? Hamudi. Haikona kuti nyangu dzabaiwa nyongono yako iyi. Iwo zvaunozivisa chaizvo ukuite muno muchipatara. Iwe, hachisi chipatara chako chinechi, wanzwa? Inini nditoriwo murwere anobhadhara semu newe. Izvozvo tazvizwa manduwe. Asi hamusati mapindura mubvunzo wangu. Muri kuitei muchipatara muno? Full stop nga. Asi vana baba kwamunobva kwakafanana kani. Because pari very tricky because macases enyu akafanana. Avo baba wavo vematevhu vasvika vane PTSD futi. Vari ngonzi vangodonhawo asi kumboziva kuti chichikuiti. Aye, saka wausiwa nani komuno? Vauiswa nevamwe baba vane mumwe muromo mukuru nevamwe rasta vanga vachitozvinhuhirawo mupanje panapa. Kone madzibaba kwaiko? Madonha neiko? Ndikupedzisira kurangana tichitaura kamunhau yamadzimai poriketi kapaya. Asi mavhunduka nokudonha iko ndaita. Sori wena manduwe. Handifanire bakukupinzai munhau dzangu dzidzo kuti chibage chinyoro. Ndofanira kuwana mubayiro izvo ndakaita ndega. Sori manduwe. Baba pakaipa. Remember ika musi uyo wandakaparidza kapasowe ndichitaura nawe kuti mapostori tofanira kudzidza kuregerera. Warangarira ka? Manduwe, ndikurangarira. Kwaiko? Kana muchiri kunyatsotondera ka? Ndakabva ndazoparidza futi nekuti munhu ngaaregererwe kanodarika ka 77 times 77 kana achinge akukanganisira. Baba ndakaparidza pamasowe inini ndikati munhu ngaadzidze kuita mwoyo wakanaka ka. Ndikati munhu wakarohwa dama ipa rimwe dama. Marangarira ka madzibaba? Iyoyo manje ndo inobaya madzibaba. Izwai, ini ndakaitora ndakaisa mwoyo mangumu. Mukuona inini madzibaba, mukuona kuregerera. Kare ikako takanoporika shotiro ikweyo. Oneka madzibaba, ini munhu akantorera kapisi komunda wangu womapuno, ndinobva ndampa zvese nomombe dzo, nomagejo, nomukadzi wanguyo. Imimi doctor, dondipai mvura ndimwe, haikona kuvhura maziso anenge uchibunyuba. Ai. Alright baba, ndichadedza nesi vokuba vakuigirai mvura, but dai magona mambomira kutaurisa because tine matesti akawanda atoda kuita pamuri kusanganisira HIV futi. Aizvi, imimi doctor imimi chiko nemimi. Zvana HIV zvamangutaura izvi zvabva nekupi futi? Baba washomolesa hwera wangu wepamoyo. Inzwaka. Handiti unozviziva kuti vakadzi vedu ava havatembekeka ende vanopinda-pinda. Ipapo manje ndo panorira manduwe. Chingafirimini chakaimba wani kuti zvamanje ihondo nemujolo kudarika zuva uri kupisa mujolo magalisi toti bodo atifire mujolo tenga simende uise mumoyo wada mujolo usanyanye kuspaisa kana wamuda zvinhu ngazviitike automatically tangai manyatsofunga chimbotererai dokta wemagitare. Kana wakadaro sawira wangu ka uri kunyatsondinzwisisa at least. Rega kandisarambe ndichitenderera ka. Inzwa ka ingribeti wangu. Ndine nyaya yandiroda kutaura newe. Taura hako iwe. Indidori bebasa nechinhu baini. Ndakarewa kare na poriketi. Ndo pane nyaya yacho ipapo. Hausiriwe wega ka uri kufira muchipatara munomu wangu. Neniwo ndikutofawo sha. Ndo zvandifendesa ka nhasi izvozvo. Haikona kutaura zvakadaro baini. Saka ukedza kuroti pamasvondo maira wakauya kumasuwo iwayo wanga watonyopora kare. Wakaoma shamwari. Hausi kunzwisisa zvandiri kuedza kutaura inini. Aiwa ndazvizwa. Wakanyopora madzimai poriketi. Tiri mubhazi ribodzi rweshamwari. Inini wakatoka kare kakomufana. Kwete izvozvo wangu. Chimbonditeererawo kaambichani.
Wangu pakazongofamba Satani ndiregererewoka. Ndakarara nemukadzi wako kaamai oshomoleka 9 chete. Ende ndakarara nawo after watobva kwaporiketi uko. Ndo nyaya yacho iyoyo. Watu wakatodini? Watama oshomori wakatodini? Sorry wangu. Sorry please. Hayi konondinyangudza baiwe. Nyongono yako iwazwa. Dr. ndibvise zvimadripi zvenyuzvi. Nda kumbopunzumura kamporofiti bomba akambichani. Naimi baba oshomole. Saka mukureva kuti makavata nemunhu ane chirwere here. Naimi we zvangu ini. Maiwe. Saka ndakutorwara kainini. Koma ijireko chibage chinyoro naimi. Iwe wainyoporiwa naSibhine chitamboti chi. Yakonondinyangudza bawazwa. Chibage chinyoro. Maiwe. Makarwe, ukabva waita seko pedu pai. Zvekuti odo apa. Bo mudhara, ko wazvinzwa here? Ndazvinzwa izvi. Mahwambe murambe mudharazve. Handiti Sibhine chaibanda mukadzi wakakomana kaye chakaputikazve. Usadaro wangu, ko hanzi futi. Aizve, hanzi katoki yakarohwa nemuzhezve. Apa hanzi madhokita ese akatomudza kuti mahwani. Hanzi hakuna taipi yemapiritsi anonwaka nekuti chirwere ichocho chakatoperera zvakatoendwa izvo. Ndotsaka akafenda. Kwenye mvudzi wangu kuti ko Simba anokwana papi? Mahwani wangu, hauna kana chauri kuziva iwe. Isusu tinogara nemadotcom ese nyaya dzinenge dzichiitika ka. Izvezvi zviri kutonzi Simba ibanda mai oshomori gaya wangu. Usadaro iwe. Saka mahwani kaya? Mahwani eiko iwe, unopenga iwewe. Iyi shamwari opportunity katorai mari United takabaya. Ukutiko iwe? I was lost. You was lost. Inzwa wakashamwari. Soweri nemari zvekudaro. Izvozvo zvinotozikanwa nemunhu wese. Uri kuona iwewe Makarwe, uri kuona chiprofita kudhara ikoko. Apa kapa wataura. Saka toita sei manje? Unaka mudhara iwewe, ndira kuti unotsara soweka waiziya. Takanyundura mari takapedzera vazukuru kubhawa. Apa kapa wapedza maspoti mufano wangu. Yeri Garo the prophet dikoko. Patinofana kugona kuparidza kane kuimba mavhesi. Unombori ne1 here kana raunogona kuimba? Uya anorwara. Saka kuti nini anogona kuimba here nini? Imba katinzwe. Reza waya. Ndatoimba so. Asi Sibhine chimbondinyepa iwewe. Mubhurugwa mako munoita kuswinya here. Muno mapomo here kuti wakareka kunyopora munoswinyiwa. Nozvese zvandakakuitirawo neshuwa tungandida iwewe. Wangu. Sorry. Zvakangoitika nemistake. Mistake nai. Kabodzi ndaizwa. Kuteka 9. Une shuwa here iwewe. Sorry mudhara wangu. Ndiri kuda kutoti nditokuripe ka. I'm very sorry nezvakaitika wangu. Ndakakanganisa zvikurusa. Yeno iwe. Nyangwa wakaripa, nyangwa wakatodini. Ndidori basa nazvo baini. Ndini chere ndakanyoporiwa. Ndine urombo kanisa mutoko. Zvinoitika izvi. Sorry wangu. Unogona hako kundirowa ukandiurayaka. But hazvife zvakachinja anything. Waibata? Wakadzi wangu ndowada zvakadaro. Usiyane nawo kubva nyasi uno. Iniso murume anonamata ndoziva kuti mukadzi wangu akangobatwa nomweya wetsvina asi anondida. Apa ndakuda kutonamatira imba yangu iende kumberi. Ndizvozvo. Ko amai oshomole hanzi vamuka here? Enda unobvunza abambo wako. Ko makangogawa uri pano? Wangu, ko rafu ndo inei. Ndatoyamba nabangu neshungu dzokuti ndione umwe wangu wakutondishauda futi. Kutamba neweyo manduwe. Usete so usingandiziwe ba. Bo. Kona ndakunzi ndezuro amai oshomole wakafenda. Odo. Wakafenda nozuro. Ini ndakanyopora poriketi anga ino chirwere. Sibhine chakabva nyopora amai oshomore. Ndo nyaya yacho iyoyo. Wanipurazi wanu unowana hanze yako ipapo. Saka mugore here kuti mai oshomole vane chirwere? Ndo izvo ndiri kutaura wani. Kona samutoko. Kwewa goregerere kupfeka magamutatu. Unoda kurwa putseke man. Abambo wangu iwe. Iwa wadziwa neko ndiwo wakanyoporiwa chere. Saka mutorati nini ndane chirwere? Chibage chinyoro. Aiwa baka muna icho mbaji. Yakona kuita hasha baka munai. Pano izvo ndo ndiri kuda kunzwisisa tisatapuwa maresults ba. Tetekerai doctor. Ina handisi kuramba bapuwa maresults angu. Asi ndakazowana kuti kwai vanhu vanotanga kuitiwa counseling wozopuwa maresults. Sandizvoba here? Wangu. Haikona kuti wastera time maniwe. Puwa maresults tiende. Doctor, probability yacho iri kuti kudiko. Iwe, hatina zuva rese panapa mani. But did very right. Munomboziva here kuti tinogona kufenda muno mukangoerekana madedzi ramaresults. Tangai matipa counseling chiremba. Tozotangira ipapo. Actually ipapo mune point mimi baba wekumalawi. Apa ndo pamatauro zvinhu zvine musoro kakubva musi wamaadhimitwa panapa. Saka vabereki kachinyararai zvenyu tifambire nyaya dzacho. Amai Haaland, maigona yenyu kunomira panze kasezvo mimi musiri kukwana kamuentanglement iyi. Aiwa kanai doctor. Inini hapana kwandiri kuenda. Kana mazogara muno mandibvi.
inini ndine next of kin wababa Oshomole namai Oshomole, saka tipe henyu counseling yacho tiende. Okay, saka pano chirwere chekudya chibage chinyoro ichi chatiri kutaura nezvacho ichi chiri very simple. Pakaita munhu anenge akafura chibage chinyoro, iwewo ipapo wosangana naye, mese munobva mabatwa nechirwere. Ndozvandingangoti zvinoitika panhau iyi. Pane vane mubvunzo here? Timiri mubvunzo yava imbofa yakapera Dr. Chitosota henyu marizatsi achona tiende zvedu. Ya, okay. Regai tibva tangotanga kane vedu ava baba Oshomole. Semataurira ndambenge ndaita paya kuti the probability yekuti vane muzvezve Dr. imbobatai makadaro. Pakutsanangura kwamuri kuita apa, mukureva here kuti kuri kunzi nini ndinenge ndakarara nabamukuru vangu ava. Ndinenge ndakutorwarawo here. Imambuya iwe, musataredza dofo wenyu panapa. Asi hamuna kunzwisisa zvataurwa kani. Musati wastere time panapa mimi, asi makararana samutoko kani. Nai Mwari wangu, madireko kundifuratira mukadaro. Inga ndinotsanyawo wani zvinoita vamwe vana vesangana. Maiwe, bamukuru denga muchaita rekugugula. Hede, zvakubuda manje. Iko kugara muchifonerana kwamaiita namai nini, ndobvunza moti chiramo. Izvo kwani, zvakubuda chidaira kababa Oshomole tinzi. Kudaira kutiko iwe? Haiwawo. Nai weduwe. Saka mukureva kuti ndakutofawo here nini naye asikana. Chibage chinyoro. Kumanaka, izvi hazviko izvi. Tinobuda here muno mukana yedu tichatofira hedu muno makumanaka. Pakaipa manje. Manje inini triple C ndikafa muzukuru wenyika. Nyika yacho inozosara nani manje. Ini ndirikutongogaya iya yawaitaura nezuro iya yekuti tibaye kwasekuru kaferaka tingonopuwa zvedu mbashito yemuzvezve simple. Iroroka izano rakanaka wangu, but first kapa ngatombomirire marizatsi dzabuda then tizotangira ipapo. Saka uchaita sei manje? Kuita sei nei? Akabva abuda uchinzi nemuzvezve. Handiti uyu dhokita wokurwara njere atongotipa hake kashoti break kusvika amai halandi vamuka obva atongofambira nyaya dzacho. Saka iwewe uchaita sei manje? Ini ndinotori ne2 option. Edha ndiri kuenda kwasekuru kafera kandinopuwa mbashito yekuporesa option 1. Ko option 2 yacho? Option 2 yacho ndotongoita kwabosi pangolini takaenda tongonopfura samutoko wacho pwapwa, ndobva ndatongonopfura futi shandi wacho pwapwa, ndobva ndatongopfura inini wacho pwapwa simple. Iwewe kwanewe ungada kufila mujolo shuwa kuri mutimu raendepi futi hansi kumboriona. Ameno zvekurwara njere zvavari kusimbisana kuseri kuona Sibhinechi. But vazukuru vambuya nehandaka mamwe mafirimu amunombotishutira so. Zviriko apa samutoko wakutongomira semurumeka, hapana yekusetapo. Ziva kuti wedha wazvigamuchira, wedha hauna, ndozvatongopo. Kana uinacho unacho, kana usinawo hauna. Saka itongotambira zviripo wangu. Manduwe, nyangu hazvo kutaura zvinhu zvinohwadzaka, asi kutaura chokwadi sahwira. Rega titongotambe rikurira wena, paribe kusiri kufa baba. Handiti uri kuona manje, ndonyaya yachoka yatiri kutaura nezvayo iyoyi. Saka iweweka yaunenge wakutongoita tichibva panapaka kutongonoudza dhokita kuti wave redika, woudzwa zviripo totongotangira ipapo takaenda. Kufa takufa hedu sahwira, asi takambonyopora varume. Rega tichipfe. Uchiri kuziva rapo takaenda kwachindenga paya iko tainobvisa zvikwambo, tuwana toita kuya wega tichizvisira kwatiri. Haiwa barume. Unyebe wangu, tanga tazonyanyawo kunyang'anyaka. Remember kagore riya patakaprofita pane umwe musha paya kubepeta uko kwamutoko, takabva tanzi takukupai mukadzi wake. Ndarangarira wena. Takapuwa zvimoko chache takabva tanozvinyopora kuhwizi. Kwakaziya tumwe tuwajombo toida kutiitira uma, takasiya tatubanzura takanoporika. Asiwo yaive time yacho wangu, panga pasina yekuseta wena. Iwe ndiwe waindipinza kapa mahwana akawanda achoka. Takazombonyeba kagore riya mazita tiri paBenson mine warangarira ka. Handife ndakarikanganwa bazuwa iroriye. Takasvika ndakabva ndandinonzi Eronage T. Iwewe wakabva kuti unonzi Crepienzi. Takazodanana naamai nomwana. Zviriko. Uri kuona apa takabhaisa mufesi wangu. Takavarirwa nekuda kwemukurumbira watainge tiinawoka. Takakanganwa kuziva kuti chinhu chese chinobhururuka chinomhara. Taisatsiurana ka, asi chese chaunenge wataura inini ndaitotsigirawo. Ininiwo chese chandainge ndataura waitotsigirawo ka. Asiwo Mwari wawaitisire kuti chita zvetaita zvese zviye. Ezvine zvitabanzirwa nochihwere manje. Haidi gogogo, ngatipfei hedu. Pakaipa wangu. Saka takutofa here tisina kuvhota next year. Ini ndakafunga kuti pano vanhu vari kuba mari munyika inoyo wandaida kugoredza. Ndinobva ndazwa sendinotsva. Ido ndipowo mvura ndimwe zvangu. Wona dhokita yakutotidedza uyo. Hande tinozwa shamwari angoti nyepa zvipere. Right, vabereki. Nguva yatanga takamirira yasvika.
pane here ane chaari kuda kutaura titi kavara ya inini varume pano zvinhu zviri pamwoyo pangu zvendinoda kuti nditaure mari zvose asati averengiwaba kuna sibhinechi nagawe ndongoti varume ndakakuregerai nokunyoporai kwamakaita wakadzi wanguwa ndini mwari chiri angatita kukutongerai. Right, hamuchione manje dokta dedzeka rizauti remukomana tiende. Handisati ndapedza varume ndangoyo pano ndireurire kune mishamwari dzangu madzibaba sibhinechi shamwari ndakanyopora adzimai wako madzimai Geturude mimi baba makawe ndoda kurero ndakanyopora Febi sori henyu varume saka nyangodai muribe kunyobora wakadzi wangu awaka manga muri ngopfa chete nokuti papo ndaija futi chibage cho chiri chinyoro ya dokta tipe hedu maresults iyo. Gaizika ndirege rirobijana mukuona murume wakawe ngamboinsoleta hake nonsense yese yanga achitaura but ndakundikana ezvinei zvikapa dakumbomudzidzisa mandu pano kandimbokutovai. naimi kotese zvatangozara muno mukunze kwacho kwasarani ende achatigira chikafu muno mundiani ini zvangu ini. Get away man ukutochema zvako chikafu wakakwana here iwo kasakunudza kuti iwo kanempiri yechirwere bhozi tikakodhisa chachete muno mukamo zvipere mushe. imi baba imi mundikwanire manzwa munoti dai pasina mari yandaida kwamuri ndaifa ndakarara netaipi yakaita seyenyu iyi mashura zvavo akabhoiliswa ndingadeiyo pana sekuru nhiki wakaita semimimi. Mimi vanhu mimi muchatibhohwa muno mumanzwaka koyo azomboti tese tipinde muofisi yadokta muno mukahwani ndiani chaizvo vakadzi havasanozopinda here pavo vega. Ina handisikuitura zvakanaka ini ndikaramba ndichiona mhombo yakarapo kayo ndiri kunzwa hasha izvezvo handinangana wiuka apa ndaakufira muchipatara munomu. Hazviko izvi. Varume mimi muri wairi ndatozvinoti kutetekera hamusi kudaba munozviboepi zvinhu zvokudana nomukadzi wangu wandakabvisira ng'ombe. Mombe dzefuti ukutochema mombe wakakwana here wewe isusu pana pakapa toita kutochema urwere unodzise mombe dzachona iwo uri padeathbed kudaiso. Izvo hazvichinjeba kuti varume imi makaita upombwe nowakadzi wangu avo inini hangu hameoshomore mukadzi wangu ndichiri bodo kutsamwira baini zvimapenzi izvozvi ndo zvakakufurira handiti kabhebhi. Dedi munozviziva wani kuti inini ndokudai nemoyo wangu wese ndakangofuririka chete pai. Zvinetse varume namatai kuti ndipfire munomu ndoti ndakabuda munomu ndoda kudzidzisa kuti mabuja abhemiweba hatisi foja ba isusu ndakatambura varume ndakaita manga nokudiridza mapuno yangu munachitora kuti ndiwane mari yokunoroora. Zvakwana kani dedi haikono ndigoredza ba ndireke nditaure ndakakwinzwa nonhamwe nini paruzevha apa wamwe anozviti vanokonetsa manje waungosvikonyopora mukadzi wangu haizvozvo ndazviramba varume tushangwe zvatoene turibekana mariba ndotochikoa izvo tusina kurima ba munonyepa varume. Boys kutaura feka zvekutoa nekablazi kaka handisi kana kutombositeerera maibata tidedzera kadokta auya atiparadhirise maroom boys odhodzi kuitika muno mukamo handisi kana kutombonakwa nadzo maibata. Dokta imimi jamani imimika dzikamai manzwaka hanzi tese taiswa muofisi munomuka titori pakwarantine hanzi kudonda kwataita katese uku zvikuratidza kuti togona tiine PTSD saka haatori ma1 ndisingazozivi hangu kuti PTSD zvinorevei hazvo. Haisi ibhola here boys musadaro imimi. Amai wangu ini saka ndakufanira ibhora shuwa haporiketi ndaita kukuwengetsa idi nokumakuwa uriko ndakaita kukuwengetsa dewa wakanotsva nomoto kugena uku ende denga upinde ba iwewe uchitaura kugugura kana rokonera mapeji obhuku rowachitawa. Gaizika tadi tambomira kumhanya katitange tanzwa kuna chiremba paari kuuyapo kuti zviri kumbofamba sei togona kumhanya kufungira zvisiri zvoka sitomborina kana nyaya yapo. Nyararewo nyakaromufida nyongono yakoyo iwe kutokunzwa uchitaura ndikutanzwa kudichiwa ndikutanzwa kufufutiwa nohasha. Dokta komabva mauya ido tinyepai tikupfa here kana kuti tikurarama kana tafa varume paribepo tichararama 100 yeziba shoti reikweyo takanoporika. Nai dedi muri kutotaura zvemashoti eikweyo saka dhenje yatira musi kuiona iyi ipapa taakuda kutaura chokwadi imimi ndimi munhu ane mhosva yese imimi makanokukurutsana nekamukadzi kekumalawi kwenyuko ezvinezvionai pazvave manje. Ipapo manje ndo patogona kunetsana haikona kuda kuchita mutsvene bawazwa indina ndakanyopora kabodzi koiweyu pano murume usinorara naye ba here muharare munomu haidi gogogo ndobva ndaita kuzvishayiwa ini. Saka amana nyaya yacho yakungogara ichitaurwa pese patinenge tiri ndo wato upenyu hwedu here musadaro dedi Ingrid. Pamusoro ika ana baba nana mama amai sori zvenyu kane kuzokuisai muofisi imwe chete makawanda kudai so but tanga taona hedu zvakakodzera kuti tiite matest asi before matest zvaonekwa nemuchipatara chino zvakakodzera kuti mugare menyu mega kusvikira tagutsikana kuti denda renyu rikairi haritapurire vamwe here. Iye zvino zvatakuita ndezvekudai so. Right, kichikichi yabata gonzo yakaruma. Iwe washaya nyaya here
buda muno mukana zvirizvo zvawavinga. Get away iwe. Rugare kune mapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda. Tikagara tobhema mbanje. Right, shiri inozongoita sei kuvafana vangu? Mukoma wanonhuwa mbanje madiko mambo. Doctor, itongo chireka inchite zvochiri kuita. Chibenza chitetekere baichi. Plus chino break belt. Munogona kupunzumiriwa pano chipatara chese makabuda muchitiza. Takasada edu takumwa mabhurongo nomaparasiti yamahara. Ukutiko chombanje. Right, shiri inozongofaka. Mazozvidhabhura kanhasi. Hanzi triple C yakadhibha. Triple C andofamba nenyanga wati get away. Ezvinezvi dzazoungana kawaidziya. Isu sana triple C tichingogiga shoti reipapa. Iwe, washaya nyaya here? Buda muno mukana zvirizvo zvawavinga. Hapana panyarara bomboklad. Boizika, harara haisi yekuitira dzungu. Ndakazviona kuti nesipidhi yenyika iyi, shiri inozongofa chete. Imambuya imimi mbo here? Mune shuwa here kupakurira lokesheni rwese bota? Ndakazviona kuti iye haisi serevhita imbida chete. Iwe siyana neni wanzwaka. Hauna kuti pfimba ndikakuramba iwe. Rombe remunhu. Bo futi. Ndirirombe hangu kasi ndirirombe rine hutano takaenda. Apa handisi kana kutombokuvanziraka. Sewe ndiri kutonotsara. Kabhizinesi kako kemakarwe ndiri kutokatsara futi. Kuwangu wakudaro futi. Ingwa nezvo kuti heti tiri mapartners mwana. Apa kapa ndikutotemba neusandaro iyoyo. Enzwai makuru wana. Haga mugaga. Mafundanga. Apa musapinde pesenari apa. Ini ndiri ghetto youth musapinde pesenari. Ende mukana wese wandawana ndinoshandisaka. Ndakaenda maiziya. Saka isusu hatisi kumbobvunziwa boti taakuzwa sei. Asi mira iwewe chikombera. Uri kuziva here kashandi? Ndokwaketa kakachibage kake wakanditambidza taenda kunokuhwa madomasi kurutsu kwako. Ndakubata mfana wangu. Kamwana kaika nditori nomwana nako. Ndakanyopora kubva kare. Ndatobva kuna poriketi ndakatonokanyopora futi. Ukuona iwewe chikombera. Uri kuona inini. Tiri mubhazi ribodziro mfana wangu. Kare ikako. Mudhara. Ituri kutamba hako. Ini ndakubaya boys. Nyangwa wakatoenda. Nyangwa wakatodini. Tiri mubhazi ribodziro chete. Rest in peace shamwari. Boys musadaro. Yeke.